yakwana Jehovah ishe inandirambe inandirambe nguva yakwana ishe inandirambe kusvikana sindichiri mupenyu makandichengetedza kusvikana sindichiri mupenyu. Katingosvika pa 250 guys, katingosvika pa 250 shit. Kusvikana sindichiri mupenyu nguva yakwana ishe inandirambe ishe inandirambe ishe inandirambe muri muchene nekuti muri muchene nekuti muri muchene nekuti muri mupenyu. Isongo yakatoka pane yekuti kubata kwenyu kunoshamisa Jehovah riti marinix ndikuona kuti ndiwayo ishe inandirambi ishe inandirambi ishe inandirambi ishe inandirambi kandichengeta kusvikana sindichiri mupenyu ishe makandichengeta kusvikana sindichiri mupenyu ishe makandichengeta kusvikana sindichiri mupenyu kana mukachiti nguva yakwana ishe inandirambe. Right guys, maskora sei guys, phone yangu hamene zvairi kuita manambers handisi kumaona kuti zvakamira sei. Esi my beam up saiwa zvona my beam up ndimi zvematayarisi chaiwo zvichabvunzwa here ndimi chaiwo vanhu vacho yakangomisa manambers amoti china ida kuona tichasvika papi guys. Masora sei mamuka sei guys, muri sei ndida kumbomanya pandingapa kunotsvaga mavheji paplot apa but guys ndauya panapa nenyaya yeshiri yakangwara handiti mira ndikudze munyaya yakamboitika. So guys tsvakwenu munyaya yakamboitika ndeyekuti kwaive neimwe mhuri iyo yakakura vane mari zvisingatomboitika. vaitori mhuri yaitovhundutsa mai mwana vaitotyisa mumaraini medu mataigara mumhuri iyo yaitozikamwa kuti vane background zvinhu zvavo vana vanga vatona diaspora vana vangu vari kupa amene zvinozoitikawo kana vana vachinge vakura guys. vamwe vana vanongozosiyawo vaberekiwo ngoitawo zvavo votorega kukangana kana kufokasa nevabereki kana kuita sei. handimaona vabereki vongosarawo asi vana vari kudiaspora vachitotamburawo asi vana vari kudiaspora handiti ende munenge muchitoona vana vachitoblinga vari kokoka vanenge vari kokokuna diaspora vachitoblinga otoshana zviri kufamba sei asi mai vanenge vasina kana munyu vachitosikana nokukumbira salt mumaraini handiti. Saka zvakazivikanwa zvokuti mai vacho vevana vakaurwara 3 vana kudiaspora vese hamunoti ndo vana mai vanenge vachinzi vari toxic here ukati vanoroya here yokuti vana vanobva vatoti hatina basa nevabereki zvokudaro pamwe ndiwo one of those I don't know. Yeah. Saka zvina vedu vechimurori chiri kumberi kwedu moti haisi miedzo iyoyo chakatokura vanhu chimiedzo zvenyuzvo ichakabva kudzokera mashure chikakudhumba ichi tazakwira kamukudza kaka mama monkey chine mixture chi monkey tsoko iyo tsokwira papi iya pindo there's a monkey there ipi napindo ndaona ipindo tsoko ishu kwaiona mire muone shuwazve ichi mutamvika nditofambira shure icho itonge chadzokera shure dzokera shure chikakutsika kuti kamukwidza kashoma kakari pashure apa ako vaisefambira mudhuze nayo kuitedza kukuda kamukwidza akaizvi so gandichipe distance chimota ichi tisirapa gandichipe distance guys ndo zvimota zvodzokera shure ichi kana kutuza
utuziwa. Saka zvadaro papa guys nobva mai vai varwara. Handiti mai vakatanga kurwara vakatongorwara musi zvokutongorwara sudden illness vakutorwara papa. Handiti havana kumboita nguva amai vaya kuti vatoshaika. Handimona. Vashaika munozoti guys zvinonyatsa sei kuti vanhu vemaraini ka mozati kuZimbabwe kune nguva yakwaifambiwa nevanhu vachifamba nemabhaketi nemaplastiki muchidirisa makapu ehupfu mese. It was compulsory. Maito waitodira makapa ako maviri ehupfu wobhadhira mari yako yechema. Saka vana vaivaudza kuti mai mwana vana vakati isusu kuya hatikwanisi havana kana sendera vakatumira guys takanga kutofa madzimai emaraini ndo vakangofamba achikumbira upfu nemakapu zvichiiswa mubepa kuti vanhu vakanga vari pamariro vadye vana vari kudiaspora. Handiti even hama dzaana mai ava nana baba ava hama like dziri kuZimbabwe ndodzakazoitawo mudemhe kuti paone kuti vavigwa vadini vana vari kudiaspora. Ndosaka ndati handizivi yangu kuti ndo one of the cases here yevabereki vari toxic kuti maybe mufamily manga mune secret yanga irimo. Handimona yanga isingabudi kunze pamwe vana mai vangu vatoriwo varoya amene handizivi asi ndoda kuzama ngokuonesai kuti masituations akadai so anotoitika ende ariko. Munoziva kuti kuvanhu vakuru nekuvana vadiki zvese munoziva kuti vamai ava vakavigwa semugasi vana vavo vakazoti vavigwa nditi mai vavigwa vana vakuzouya kuzoona pakavigwa mai vakuchengeta baba vavo vanga vasara vakuita baba vavo mazimota kudai mai mwana kusvika uko mazimota. Handimona mazimota kuita kuvanhu kuya ganda iri chatotonya kuti ganda iri iganda rekumari. Handimazviona handizoziva yangu kuti ndokuda ndosaka ndati kuda paive nemahidden secrets anga ari mufamily atanga asingadiwo tisingaziviwo isusu vekunze. Handimaona saka nyaya yandiri kuda kuzama kutaura ndeyekuti guys ka chimwe tingataura tingaseka tingadini handitika tingatukana tingafara tikadini asi pane chimwe chinhu one guys ka chamunofanira kuziva kuti chiri important paupenyu panapa. Handimaona chiripo chimwe chinhu one chiri paupenyu chamunofanira kuti tizive. Handiti ngatitirongekei vasikana kachiti ngatitirongekei handirevi kuita human hair mabrazilian aya handisi kureva nemazimufamba nemamota anodhura. Handiti kana zvinhu zvakabatana ita yaunoita zvaunokwanisa zvinokuita kuti ufare nekuti zveshuwawo life is too short ende kufa kwakauya. Handimaona asi kurongeka kwandotaura ka pane chimwe chekuti paupenyu hwedu chino zvikaita sei that thing you can never escape. Handi one vana kuchikoro vanofanira kutongoti vaende whether you like it or not. Unofanira kutongongwavhira kuti vana vako vaende kuchikoro. And two whether you like it or not guys nhamo inouya mufamily nhamo inotouya uchida usingadi inotongoya mufamily guys. Makarongeka here madhairis angu makarongeka here nhamo inokuvinga ine makabona kuti nhamo ine mawara nhamo yerufu ine mawara inonyatsokuuya wakarivara zvokutodaro wakarivara zvokudaro chekuchepuka sina murendo parinenge ichiti tutanga nekuplota nhamo itoya wakarivara wakati imai mwana ndoparinobvara uya zina murero bvara ticho nobvara kugara hauna senti hauna pekutangira hauna chinhu ungori iwe wotonzwa kunzi munhu atsikwa nemotikari upo afirapo. Unoona munhu atotsikwa nemotikari afirapo inzwai kesi iripo iyi inyaya yakaitika ndandisipo kasi ndakazoizwa the following day haimozati kushokwa ndandiri kuyabva pakauya kila tikisho patane kumaseribhosi nodoni kwakauya kila tii kushoko yako yako hati muzatemba ichiti guys makubhowa sound yachona inzwa zvairi kuita mamusingasanzwiki but mama akazara zvezvokuzara zviya truly speaking anga akazakuza ukachiti kuzara ndisitoreva zvazvo Freeman anga asina kusadza zvanga zvakaitika apa ava yanga iri full house times 3 yanga ira full house zvokuti vanhu vakasvika pakubuda vakapane madhairis anga akatoungana panze pandakabuda ndakuenda inini vachiti kuimi makagara panapa vachiti mai weka ndisimeli vanga vakatozvigarira panze nemacamping chiyavo vachitomadoro vachiti mukati hamusi kupindika mugariki tutongo wedu miziki yake takagara pano panze vanhu vakazara panze indikati guys kansikosima nemakuti ndikati aida kuenda ini hanimaona ndikati ndakutoenda inini because ndanguri sound zvikanzi kote sound ndikati handisi kuhwisa inini ndiri kuzvifamba sepanyaya yesound but ndakuenda plus mangwana ndomukira kuchechi hanimaona kuchechi kune zviri kuitika mazuva ano kuchechi saka tofanwa kunge chingoripo ndikasaka ndikumukira kuchechi mazuva ano saka handikwanisi kuti ndikazotiza ndo chechi nchiti kwaenda havata kubhendi hazvizoyatsokundipa picture kwayo kwacho rinenda ndingaiti mushe munhu ari popo hanimaona zvakanaka ndainda mangwana makuseni andati aikwete makuseni nezuro ndichibva kuchechi masikati handisvika ndikutotendikarimbovengangu handikomenti handichisii ndongoona mumagrupu erastenbek aya ndongoenda kunokanda maadverts kana kuine maadverts zvanenchi advertisa chete like zvemashoziwa nechi ndikuinda paipaya andika ndikutondotega mbonodongorera paipaya kuti vanhu vakupa feedback yesho kuti chii anomaona ndikutosvika kukudiscussa nyaya yekunzanzi kune musikana munhu akaisa post akanyora chitanzi zvokwanzi naye mazvinza kuti musikana yashaika
vanhu vakati ashaika umwe wati akazoti ndamuchinyepa ndiyangopindura kuti ndamuchinyepa hanzi ashaika mamuona kuti kupi ashaika animaona munhu yaya haana kushaika asi kuti ari kunzi ari kuhospital saka zvava zvatinisa bva ndatautaura zoti ko inyaya yekuitika paya ndobva ndabvunza kuti ko chii chikuitika mumwe ndobva munatata pane munhu anoziva nyaya regai anyore mucomment section munhu anobva takatonyora kuti after kuda show show yapera here kana kuti chii handisi kuziva handitika kuda ngakadhumanisa vanhu here kana kuti akanyepera chimwe chikomba kuti amene zvakafamba sei asi vasikana ivava vari single asi kuda kanyepera chikomba kuti ndikuenda kupi here ndobva azoonekwa chimwe chikomba chachanga chanyepegwa chechiya kubva chazoenda kubhawa kwakuna kilati kubva chasvikoona chimoko kachanyepa kaichi chine umwe mufesi ikoko anomaona sezvine yamuona papaya kuti anga nemumwe mufesi havana kunanitsana naye kana kudi akataimira musikana anzi achibuda achifamba chicrosa road kuti aende kuda kune motikari kuti vaende kupa handisi kuziva matitozi handisipo amona kwai mukomana akabva avhurira motikari mai mwana ndobva avhurira motikari kunorova chi musikana yaya ndobva anosvikorova chi kwanzi nabhuna bp muri meridhere handisi yaundiroresha kamenarimiwo ndobva anzi anovhurira faya zvezvekutomutsa mwana zvekuti adatotsika munhu animaona ndobva ainanodi ndobva anorova musikana yaya sa musikana yanzi akatogwa nemotikari akaenda mudenga murodika handisati ndamuziva musikana chinambomunomurasende kuti ndeupiwo animaona zvongonetsa kuhakira nyaya dzavanhu kwai akamurova motikari kuti mudenga udaisa but kugrupu ikoko kwakaiswa madetails ese picture yemukomana wacho number plate yemotikari yacho and everything ndobva anodonha pasi muroad guys handizozivi kuti kudonha akanodonha neenguli ipi enguli yekunosemuka musoro here kana kuti enguli ipi iri papane hosivi animaona saka ndokungowa kwandakaita chi nyaya ichi ichitaurika inyaya yekutaurika munomu anomazviona so muri kuona ndikuda ngokupa example animaona ndangopa example yekuti muone kuti honai mwati ari kunzi ari kuhospital kujb kujs neno chiko js waveno job chimangane kwaruku animaona ndokwaari kunzi ari gayai kuti unombokarivara guys wabva kuuchoudza kuti ndikuenda kwakilati ndikuenda kumafaro guys tobatsana mangwana handisi kudzoka handiti chitoposta ndivana simela kumafaro tiriko ndichiita malive papa ndaita live guy ndiri kwakilati ndichitoita noizi yangu chiita live ndiri papa mangwana makusere mazongobuda pane marest in peace moneka zvinoita tirufuja ndokuta tirufuru nemawara wotongobuda ari marest in peace mangwana hauna kuzvifungira wakaplana kuti ndodzokera kumba ndakubuda remember kuti munhu anga kuti ndakubuda ndakuenda kumba bva vadi hana kuziva kuti boyfriend yake yayadi yamuona whether iboyfriend kana kuti haisi boyfriend accident inogona kungoitika manje andimaona isiri boyfriend yako kunogona kungobvawo vanhu vanenge vakadhakwa kakachiuda mashow apa vakadhakwa anotoona sekutoti maybe kumberi kwangu hakuna munhu iko kune munhu obva akutuza accident inoitika wobva watofira ipapo andimaona wafira papa muno murasende kuda una kana hama una kana shamwara una kana chi plus hama dzemazuva ano pafefedzi chokwadi chida kuzara chokwadi chamai pafefe hama dzemazuva ano dzinokudisappointa wakatemba chitemba kuti kwai ndine hama dzangu ndikafanana nekutambaka unovigwa sembwa mai mwana unovigwa sembwa kuvigwa tuwa inodzipopa bheriya uya munoiziva nokuti chero zvatangofushira zvainda but uri mupenyu wanokutadza rudo rwese kana uri mupenyu wanokutadza love yese unoipiwa zvese asi kana ukafa vanhu vatinongori nekatendensi kamwe katinako so kuti kana tikafa so zvatovharana vanhu vanodiwa vari vapenyu kana munhu afa hatichamiti zvatofa kunge tichimitira zviya anomaona kana kuchambutsa kana kuchabatsira kana vari mai vako vakutotambura vari chirikadzi vakutosafa vari 1 mai mwana vakutosafa vari 1 kuti saka mai mwana wangu ndoriga sei saka asi uri kujoni mukuona pane point yangu asi uri kudiaspora iwe uri kujoni saka nyaya yangu ndikuti asikana ngatirongekei handichika ngatirongekei ngativei vanhu vakarongeka zvokuti iwanikwa une chinokuviga mangwana ukafa ita funeral policy yako ye89 rand 89 rand guys haishaipi ndakakuudzai ndikati zviri ndanodzoke pano kuchitaura kuti simeli ndisirewo post nditi kungwafa munhu angandibhadharira polisi yangu handika because polisi yangu yakadi handina mari kubhadhira polisi mwedzi unoyu people somebody will come through for you because ataona kuti unoita zvinhu zvinotori nemusoro zvinhu zvinotori nebrain zvakutotaura nezvazvo anomona pane kuti mwana wangu ari kubirthday ndokumbirawo mari yekeki handimona ndokumbirawo mari yekeki handimona kana kuti ndenanga ndipawo brazilian ye bedwe ndikudawo brazilian ndenanga ndipa iphone zvazviya ma-luxury things zvazviya those are luxury things we are talking of zvinhu zvinotodiwa paupenyu zvokuti unotoziva kuti chero zvikaita sei handimona ndakambokudzai nyaya yanotete vangu anditi ndasvika kupurasi inotosere kuti boys dziri kukusasu
Hamona ndakambokuudzai hanzi ndiri kuma-80s. Oh unorevesa naiwe 80s ini 90s ini munhu chemberi yakaita seni naiwe wazondisetsa munhu zvokutokura zvokutoenda ndiri munhu mukuru ini ndiri munhu mukuru zvokutodaro ufunge. Andimaona saka munhu ngaarongeke woitawo pako pekuti ukadai so mangwana unodi unomirawo woti zvinhu zvangu zvakarongeka 89 rand ouya panoti ndiri kutsvaga vedu mwedzi ndakabatikana handisi kuda hangu mari kana kuti Brazil kana kuti airtime kana kuti ndiri kutsvagawo munhu anondibhadharira funeral policy ye8 ndikiri ndiri kuma-40 bina bp kuma-40 ndiri kuma-40 ndiri kuzvi-40 vasikana early 40s kuma-early 40s ikoko ndokwandiri animaona. Saka ngatingorongekai guys, zvandoda kuti tingokurudzirana. Ndakambokudza zvakaitika kuti unenge une lucky amuna varimo vaenda kulunch saka batana chimweni itwana chimweni havakupe chimweni agoni manje kutaura nawo mirai ntaure ndavinga kuzotora chite muriwo ivo vakuita basa ravo ngavaite basa ravo. I just want my vegetables. Ivo ndangofambira kuno ndiwo ndinenge ndichingofambira kuno. Right. Anti mazviona. Ndakambokudza iyi yana tete vangu yandaikudza yaya. Ndakambokudza nyaya yacho yana tete vangu anditi. Ndichikudza nditi ndine tete vangu last born ngomba murume wangu andaigara naye. Ndakagara naye arungo yakareba. Aine vamwe vazhinji venyu mucomment section mumanodi handirakitidzeo. Aiwa Esther zvimwe zvinhu ndezvekumba. Zvongoriwo zvimwe zvinhu ndezvekumba. Facebook aisiye kuya tizoita zvese zvokuti tozodai handiti ngatite zvekutamba inda yakuzo encourage munhu zvimwe zvese zvinonetsa unopetsera kuzobuda nepasiripo unomawaziva venga nditi konze yanga achizovhaira anga achizodai ozodini akaso munozviziva munocreata dzimwe zvinhu zvisiri unnecessary. Ngatite zvenyaya dzedu pano. Saka zvada asikana uchingoda maveg chete. If you want chete uchingoda mavegetables iwe uri kuda bora, uri kuda covo, uri kuda green pepper, uri kuda derere, you get hold of me. You just get hold of me. Kana uri mudhuze ndokuvigira anditika wotora. Kana kuti ndokudza pe kunotenga post ndire zvikomana zvakawanda zvinotengesa muzvikona muno murasenberg. Saka ndogona kudza tinotenga pakati. Dakarai pari bo kunoku. Ndogona kudza tinotenga pakati. Zvikomana zvangu zviri marodi pese zvine zviumbrella nezvibasikoro wotenga muri wako ipapo. Saka zvadaro papa guys yandaigara nemwana uyu atopedza angapedza chikoro chake kuenda kuuniversity aita gore rake rekutanga gore rechi2 handimaona. One weekend ndandisiti zvinobva nekubvita satani mufunge. One weekend akafuma chinditi saka vanatete vangu mumba memurume wangu vakanga vachingori 2 vasikana ndivo vanga vari malast born. Umwe anga netime yacho umwe anga ne22 handika uyu wandaigara naye anga ne19 handimaona. We22 anga changobva kuroorwa handiti akatosiya chimwana chake tipapo time yacho changa chine 3 years chakura choiko zvinezvi handimaona chachine 3 years. Saka anga ari kucape town uko ndobva adi aroorwa nemurume akanga achita zvechifundisi napasta. Saka anga ari mai pasta napasta sara naadiki majunior pasta mutechimavo mudiki uyu ndobva asiwaosi vake zvikanzi ini mai guru ndafunga mboenda kupi kunovaona zvanga iri holiday ndonovaona chete zve1 week ndodzoka ugona ndakatomboramba ini ndikati nai vatete hatina mboiki taronga jeni iyi hatina zvikanzi aiwa vanditi hanzi zvavanonditumira mari yebhasi yekuti ndiuye asi mwoyo wangu waindidza something but mosati kana zvinhu zvida kuitika kana zvinhu zvida kuti tiitike handimaona unogona kuzviona but haugoni kuzvinongedza kuti ndepapi pacho ndo haugoni kuzvinongedza handimaona. But ndakanzwa ndaive nemwe feeling yangori different ndobva ndati
but ndakakamba kutaridza Esther ndakaposta video kakawanda apa. Unovaziva vanhu vari panapa anovaziva Esther zvimwe zvinhu nechikuti yangovharawo miromo mumarodhu kuti let me mind my own business vanditokonyewo ndisinawo zvandaitawo nemiwo munogona kunozonondirwirawo kumasiti but hamusona ndimi kudenda zvino zvonche ndinongoona kuti ndadai so chiti ndikuitawo zvakanaka yobuda nepasipo andiona saka ngatingwete zvemalife idiwaya asi ukauya kuseri ukati SISMELLY nditaridzei I've got my videos and everything pictures I'll show you ndokutokudzidzisa kuti tanga so idai I'll teach you. So bakuda ndikati kuvashanyira vatu yepi right saka zvadaro papa ndaiwa feeling guys ka handabhuta chinatouya ndatoti kuna Father Diaries avari kuti varoda kuenda kuningirikiri kunotora ningirikiri kunoona sisi vavo but ndongori neka feeling kamwe so inini mafeeling angu kazhinji anyanyi kupotsa vakanditi iye asina mbotaura nemunhu azvironga nani zvokungonuka ndikati aiwa rototi vataurirana iwe nasisi vake vatichi vari kumisira mari paewallet kuti akwire auchi hanimaona ava vanomboita basa nazvo munhu wechirume wangoti mheno kana atauda kuenda mungaindi hanimaona saka mandikati alright kana muna vana vanyama munhu achizoisi kuti hazviiti kuti uende chero chigara nemwana hazvigonisi saka kada kumuona ndangoti alright kana zvamaita mukunogara nguva yakadeba zvikade chikanzi 1 week mozati hatimbogarisani nguva yakareba tosvika tichinetsana hanimaona bhuna aiwa usauye kuinbox handichaiti zvevako zvevarume handichauiti zvevarume usauyako kuinbox shapa chimwene I'll talk to you on the phone sharp animona hanzi mwana wangu anotamba mudumbu akadza voice renyu shuwa here saka ngaatambe atisi ndiri kutaura mwana ngaatambe mudumbu mati ndiri kutaura mwana ngaatambe okay chimwene kune mvura yakanaya kunoku haina yakatikanganisira mavheji zvekutodaro asi mavheji ndiwaya handiti yakatikanganisira mavheji zvekutodaro asi aripo zvawo ngoti mvura yakanaya yakazodi ndingozama ndotodhonzwa ndikutaridza chete handiti but pane time yekuti senge takuenda muwinda umu handika unenge uri mushoma zvawo muwinda but unenge une dzinde rakadai unenge une shizha rakadai so unauwande muriwo muwinda asi unenge une zingikiri rakadai handimaona dzinde shisha ziguru boni zviri sei yes boni dube saka zvadaro paipa yamanje ndatomuperekedza ndini nyakumuperekedza nyakunomukwidza kombi nyakunomusikwidza bhasi ndasvika naye panhingikiri panzbai papark station paipai tasvaka mabhasi ari kuenda Cape Town tawana mabhasi ari kuenda Cape Town handiti tawana mabhasi ari kuenda Cape Town panitori nemazimba panitori 3 vanorima panapa 3 vanorima papanapa 3 vanorima panapa right ndabva ndadii papa ndaona ndadii papa ndatomukwidza bhazi reCape Town papa yavainda handitika ari mubhazi muyamwi akabhijira komana vairaita waroni kabhijira tispinach yavandoyafa right zvikanzi ari murodhi muyamwi handitika akabigwa foni ari murodhi abigwa foni handitika ndobva tofona akati nai maiguruko zvandabigwa foni hanimaona ndikati wabigwa foni sei pata nekumasuro ndikati wabigwa foni sei zvikanzi ndabigwa foni andisoti foni yangu yabiwa sei mona it was a sign ndogara kurustenburg it was a sign handiti abigwa foni akati no problem kana masvika mokumbira munhu wokuti mutaurire kana mubhazi imomo mofona ndasvika handikafona ina basa munotenga imwe muri kunzwa achienda murodhi kudaro mubhazi imomo vo apa pagarambomagarira pawane ndisaka ndipinda noko murodhi imomo guys achiinda ndobva bhazi rafa muri kunzwa bhazi rangodzima kungodzima bhazi zvikanzi bhazi radzima bhazi rafa vakagarapo ndofunga kuda 5 hours hanimaona vangosatoti mavambo wekure kuti vabuda kure zvokudaro muJoburg vangu vari padhuze ini ndikavati komadi kudzoka feeling yangu yandichingori nayo guys hani muri kunzwa ndikati komadi kudzoka zvikanzi kana munhu imagine kuti Cape Town munhu angotofunga zvemabhichi munhu autofunga zvemabhichi munhu autofunga nechi ndikati dzokai zvikanzi kana kudzoka zviti fona ngori kudonha ina chistendi hanimaona zvikanzi kudzoka zviti alright bo
atoinda paya animaona mubhazi rakagadzikwa kuda 5 hours vati padhuze nejobheka pachingovepo vakaramba kudzoka. Alright, no problem. Vasumuka nebhazi riya vainda kwai vadarika kumhene kuti kwai kunonzi china Kimberley bhazi riya rikafa futi kechi2. Alright, my sister can conduct me kuseri, yes. But rafa futi kechi2 bhazi riya animaona vakafuna zvikadziko bhazi riya ndikati zvanoita 3 days naimi kusvika Cape Town. But munhu ane excitement yake kuenda Cape Town hapana zvaungamita. Ane excitement yake kuenda Cape Town munhu chaungamita hapana. Don't trust one roundabout. Animaona ndikati alright bo. Vasosvika zvomutsutsuru Cape Town kuya after 3 days vasosvika Cape Town kuya. Asvika Cape Town kuya vakasvika iri Friday vakasvika on a Friday handiti saka ndina umwe bamini wangu anogara futi Cape Town mumomo anotedzera nemurume wangu animaona saka ndobva atogwana nini nabamini wangu aiva ndakatovafonera kuti asvika ari pabhazi rakati rakati bva vamutora animaona vaenda naye kumba kwavo vamutorawo vaenda naye kumba kwavo arara kuya audzasisa kuti ndasvika asi ndodi ndozoya mangwana sezvo vakasvika late ndarara kumba kwana baba ningi so bo avata kuya avata kudaro Saturday makuseni sisi vazouya vamutora handiti ndatove nani nasisi pana tete vangu chichira totaura pai maseka masangana makumbotinyeyaka nditowanzangu makumbotinyeyaka ndozvazvo zvamunoita kamotigarira dare chimchitinyeya tana maiguru vakaipa nditowanzangu pana utofana kuseka animaona zvakadinaka zvikadi vabva vaenda kumba kwani kwamukoma Saturday animaona vasikira chitoga mapictures panze havana ngwari vanongosira kuruka vana kurorwa kubatangari mwana mudiki vese mapictures akasatutumaona isusu vatoshaika inzwa inyaya yekwari kuinda vatora mapictures panze vatora vadini vakutora mapictures vakadi zvakanakawo sei. Sunday ava ndimufundisi kava nemurume wavo nemukadzi nemurume wavo rinda chechi mangwana Sunday vamuka mhuri yose kumba kwacho strict chechi animaona semakurira takangoitawo sedu takangoita musika wase vanasi tatingoriwo mufamily yevanhu vechichechi kungozoti mukambonata vana vevavhangeri vava tinopanduka seika always kupanduka right. Saka vatogadzira papati makati kuda kuchechika Sunday makuseni vamuka asvika Friday vasikira veSaturday Sunday makuseni vamuka vapinda mota yani yemukwasha vari kuenda kuchechi dzavo idzo dzavanopinda dzemanigeria kwenyu Cape Town. Ndimufundisi kawo junior pastor muchechi animaona vapinda murodhi vakutoenda paya chechi vafamba hanzi pane paigadzikwa road animaona pane paigadzikwa road kuchinde koko pasingamhanyi mota pakuti vanogadzikwa road guys muziva kuti unofamba 60 kilometers autombomhanyi panogadzikwa road hapana nozachi chakaitika tizivi nanhasi mota yangokudubuka ipapo mota yakudubukira ipapo ndopayakakudubukira animaona kuti nditizve hapana noziva zvaitika bcause tisati atisipo but motikari mangamina mune mkwasha nabhudhi vake mwana ne2 vanatete vangu ava sisine munin'ina animaona taura kwacho kunonzi kwemkwasha anoti sisine munin'ina vakagara kumasure andika nemwana ivo nemukoma wavo vanga vakagara kumberi andimaona mota ndobva yaita zvayakaita paipaya ndobva vatodona kwemotikari vatoenda kudona kwemotikari paipaya anditika vatotogwa emergency tiger bag ndizvo tiger bag hospital kukwenyu kuCape Town uko vatomhanya kutiger big hospital papaya vasvika kuti isati sikuziva chinhu remember tikunoka takaguma taura nawenezuro katozati nasi Sunday vanhu vaenda kupi hatingadisturbi vanhu ndivana maifundisa vaenda kuchechi tototi havaripo but inini manje feeling ndaive nayo guys but feeling unongosingazoti feeling day feeling ndaive nayo feeling I had the feeling but ndasingazoti feeling dechi animaona zvenguhwa ndisirika amene ndandishiya ndokusana kurai feeling yacho chitikudi ndenguhwa kusavi comfortable so kutonge something kutonge hamene zvaingoitika animaona pandiri so zvingori weed so ndikati alright Sunday yese tatoendawo kuchechiwo isusu kwedu wokuchachita tatodzokawo animaona tadzoka patenda kuchechi apa nditi kana mchienda kuchechi kazhinji kachona munodzima mafoni enyu hampindi kuchechi nemafoni ka mudzima mafoni ndatosvika kuchechi pai ndatodiwo ndatoti handa kutoita zvefoni yangu ndandakadzima foni izvo kune vari kuCape Town vari kutiraya kudi kufona kwandiri kunoko foni dzakadzimwa tatoenda kuchechi handiti vamuka paaccident pakasvika papa handiti vakazama kuti vabatsire vadidi vakatora vakanonga mafoni handiti vanonga foni vari kuzama kuti vabatewo vanhu vese chechizi vanhu mafamily edu aya vanotita kukura tichimwenda kumachechi tese handiti maona bamini wangu futi anoteerana nemurume wangu vanotora ivava ndipasta futi Cape Town ikokoko handimaona ndipasta zvakare handimaona vari kutiraya kufonegwa vari kuchechi handimaona hapana foni kupinda ndakazoti kuma7 iya hospital manje yakutotira kufona ya hospital kuma7 manheru handika ndatouya kwake ndakanga ndikati foni yangu gara zviya
kwakusina kazvana dialysis kwakusina zvotwa unogara ndakavhura foni kwakusina ndazovhura foni yangu paya ndikuona pane mamised calls wobhei namba dzasingazii kati kontiyani kwakanaka here munhu chiko chikumboyazoitika animaona kwakanaka here ndazorichena call ife ndisina risena call yakafoni yakabva yaringa ndibva ndadayira foni apototaura murungu paya hello can I speak to so and so autobvudza sari murume wangu ndikati yes zvikanzi hold on can you speak to people who are here hapana ndakafungira chinhu apiwa foni akutotaura nemunin'ina wake aripo paya akutoti kutangu ndabvira kutsvaga yamusikwana kunokwa kunomira zvakanaka chichaitika zvikanzi akuchaka kutochema pamunin'ina wangu yakutochema baba zvikanzi kwakunotomira zvakanaka kunoku mirai taurai nadokta tonototi munhu achagoni angaro wechirungu achagoni kutaura futi akuti okay there's been an accident this side anitika ningi naningi akutora masta avo animaona ningi naningi one vari inonzi life support system ndizvo mazibhombe anenge akapumbiwa mumhino chichichichi ndinawo hangu mapictures animaona vasvikanzi vari pamalife support saka tatoona kuti hapasisina one wacho ndiyakutaugwa manje kutanga mukuru shu andika uyu we22 shu zvikanzi hapasisina upenyu tachida consent yekuti tibvise mameshini because kune vanhu vari kutonidha mameshini paizi papane mashoma nguva iyoyo pane vari kutonidha mameshini ati totonototi malungs achapambi andika ari kutopambisa nemameshini saka basically what we are trying to say kuti munhu hapasisina andimaona vaya mubhudhi vacho murume wangu kunoku zvakunetsa kuti vati kana kuti aiwa zvakanetsa zveguys kuti utipe consent yekuti padzimwe meshini apa hatina kunzwa nezveaccident hatina kuona munhu achigwara rememba zvangoitika zvinhu izvi isati tasingazive chinhu pakanetsa guys tikakumbira doctor tikati tokumbirawo kuti mutipe nhingikiri tipeiwo time semhuri because vanhu vaingoti aiwa hamungadzimi meshini munhu anodi munhu anomuka hamungadzimi meshini vanhu anomuka ndo dzakachingori pfungwa dzemunhu wese animaona zvozvo kuti mutozviramba kuti munhu anonzi kwai hazviiti munhu ndo zvanga zviripo we all in denial tese makamboona guys kana muchiziva kuti mwari anotsvagwa nguva iyoyo zvakaita seka I'm telling you the truth mwari anotsvagwa minute iyoyo zvokuti takatsvaga mwari tikachema vanhu vese kunzvimbo dziri kuri tikati guys ndo situation iripo but we are not believing kuti kutonzi kwadzi munhu aripo tapiwa mapictures kabani inongotora mapictures atosenda mapictures tikati hakuna zvinhu zvakadaro guys munonamata mukamudana mwari wikoyo mukaita mungasingakunzwii but munhu atosheka pasina chekuita vanoziva nyaya iyi vari mucomment section vangokwanisa kuwitnessa pacape town apa mutora nyaya yakaitika about 5 to 6 years back kana singakanganisi andimaona pakanetsa guys doctor akati ndokupai 2 hours semhuri kuti mudi muone kuti mataurirana andika vanotora mapictures 2 hours munozati pakanamatiwa kusvika na12 usiku vanhu vari pamaprayers vanhu vachinamata kuti miracle vamwe vakati mwari miracle ngaiitike makamutsa razaro vamwe vakati takanamata vedu we tapedza paya asi ari kuda kutanga kunonga foni ndafonere doctor tichiwe hapana asi ini zifeeling riya ndichinaro guys zifeeling rangu ndinaro riya ndaudza father diaries zikati ini feeling yangu ameno but make a decision ini feeling ndikutonzwa somehow make a decision zvikanzikana how can I switch off machine una sisi vangu una nzvadzi yangu ndoswitcha sei akusi haisi medhera kusiku handikwanisi ndikati manje zvoita sei zvichafambiswa sei panapa nyaya yakanetsa yaya zvavakazoita tichingopedza kutaura daso doctor akabva afona doctor zvikanzi ndakupa I've given enough time guys panoita accident imwe yaitika and the people vatokuvara zvakasimba they are seriously in need of that machine please tipeiwo mvume kuti tibvise panga pasina way out manje vanhu vati manje toita sei what do we do pano toita sei vanhu vakubvunzana paya wangu baba kwangu ava manje moyo wavo uchigandanga handitika uchigandanga zvikanza guys hapana kuti chingana kuti doctor angambotauri because vanhu vaingoti chikungoita kuti mwoyo wake uramba uchingopamba iwoyo mupenyu hatingavigi munhu kundoku zvindo makezi anonzi anoviga vanhu vachipenyu vanhu vachidii anoona saka hatingambobvumi kuti muchini ngaudzimwe paita debate pakaita debate iri strong guys kusvikira ungo murume ati okay since ndiri mukuru hapasina baba pasina mai I'm taking a decision ndobva kuna doctor switch it off pakaita guys pakatomboita hondo kamumafamily
chinzi wakavhara machine mozivawo kuti understanding yeduwo yenyaya zvinhu zvakasiyana sei mafamilies kwakatomboita hono chinzi wakadzima machine wakauraya munhu andimaona nobva chisisu chaikanzi because totobatsirira vamwe doctor angambo hatina kuti tingadii kana kuti kudini because takakusika opinion yeanother doctor akadedzwa akauya akataura the same thing animaona istiri kunoku ivo variko kuko kusvika tidzimai ndobva wabvisa pakaipa sezvinewo guys isusu kusaidi kwedu amene zvazvinongoita so kusaidi kwedu handiti funeral policy tanga tiinayo asi funeral policy iyi ndizezi dzekuti munojoiniswa nekambani dzekubasa idzi munojoiniswa nekambani ndizezi dzevanhu muno dzekuti chero ukafa unosvika kubhodha uku animaona kubhodha uku unosvika kubhodha uku muonawo kuti dzekuzimbabwe dzazoitawo plan dzekuti mukutorei animaona saka tazi handingambozviti nangu personally ndandinayo ndogorera ndakanovhura polisi yandikuza ndakazonovhura zororo iya ndaikuza kuti ini yakandivigira davs yakandivigira bangu namai vangu zvakanaka ndakazonoivhura gore iroro ndakadza chidzidzo ipapo. Lucky guys zvazvinonakirawo sometimes kana une tuma assets ndo time yekuti unobva wadi waito capitalize hani muri kuona inzwai nyaya sandapedza ndikuenda nemi ndise feni on ndo time yekuti kana une ma-assets guys ma-assets usangotengese pane nguva yekuti crucial time hanimona but let's try and avoid zvekuti ma-assets atengeswezvi pane better ways of doing this hanimona takutora paperwork vatotanga munhu akabvunzai mukoma boys time iyoyo vanga vachikushanda kuzororo ndo pandakaziva mukoma boys inini handina kuziva mukoma boys pano padiaris mukoma boys vaishanda kuzororo vari driver kuzororo ndo pandakavaziva because mukoma boys ndo vakazodi ndo vakati takapiwa kunzi vakwanise kutakura chii vanzi tishande navo vatakure mabodies edu vaende nesu kupi kuZimbabwe antimashona chapiwa mukoma boys papata toindojisana vangori munhu ari jovial zvavari izvo zviya vana kuchinja vangori munhu ari jovial munhu angori free munhu anongoseka zvavangori izvo zviya ndo zvavangori nanhasi havana mbochinja moboys vandoziva vangasati vambokura kudai munhu mudiki kamoboys ya vangasati vambokura kudai so vangwarika vangoitawo zvo zvokuti bhodhi ningosita ushandirawo kamba ningosina imwe yaya amukuisisa but kuseka nekudididi ndo zvavanga vachingori izvo zvavana mbochinja animaona right tashanda navo papato isusu tikunoku sembe kunoku manje ka emergency kai handika munoita plan zvima-savings ezvo zvavabuda muri matomhanya kubasa tonotora mazuva kubasa atokwira ndega bhuka flight akwira enda kucape town kuindasara anomona makambona kusara muchimobilize vanhu guys kuti kuna matiwe kunzi kwasi i1 kashaika vakunogadzira kuti 1 iende pari kudiwa masignature chichi next of kin watinoti zvese izvi tataura nezororo iyoyo kucape town time iyoyo handi mazviona paperwork but pari kudiwa munhu anenge ari in charge murume wangu atokwira aenda handiti lizimirai ndikuenda nenyaya musandimukana chikuzai nyaya yake chinakidza mukandikanga ndozopesa musangasana kigwine nyaya ndakurasika mepo chimboteera chasvika ipapo right vadi vakwira vainde paipai vanti vasvika kutotanga kufambira nyaya dzeno yamapepa kutodiwa yatoratowe nhamo kairi vakutoita zvenhamo paipaya handiti right musi bhodhi yapaperwork yaitwa yakaita nefika 3 days time yachona day rekuti mangwana be ini ndatonzi kunogura simbe kuchigadzirirai handiti kana magadzirira patosvika mugikiri mune mota nemakombe zororo mujobek kweza ngwana nendega ndika imimi mogona ndogona kuti muye nemotikari kunoku nemapepa mutotera nemasoro nemotikari ndikati alright bo inda kutogadzira kunoku ndatogadzira chibhegi changu nehembe dzavo baba kuti tosangana kujobek voburuka mota idzi vopinda because takabva tapiwa vakabva vapiwa nebhasi but bhazi chaka chiri chimini bhasi chekombi so zvikanzi bhazi hombe munonoriwana kupi takangobhadhara ka1 kubhadhara kwakaitika apa inzwai handika chechi kuyanga kwavaienda chechi kwaipinda tete vangu vakura vatanga kushaika ndo vakakontributa ndichema handi nesuwo family tikakontributa haina kutinetsa saka yakakurumidza kubuda tema yachona mari mubva taita zvese anomona kwasara mudiki ushu arimo musi wekuti vamwe vari kuenda chinomuonawo vachironga funeral musi wekuti vanhu sevarongedza kuti mangwana tikuenda kwatisarudzwa mainini vangu mukadzi wabamino ya kuti vasarewo vachienda kunoona uyu chipatara vachidini handimona ndo pakabva papinda ime phone call handikasvikanzi mukudiwa chipatara isi tiri kunini handisi kuziva ndiri kunoku murume wangu atofona kuti ndine ini feeling yaka haina kupera yakapera pakazandudza last message yemudikwa ndaigara nayo ndo pakaenda feeling yese yaya handimaona feeling ndichingori nayo but zvakundinetsa manje kuti but kana yanga iri feeling yerufurufuru watoitika handiti saka feeling yandichinayo ndechi zvakanamba zvinitambudzawo kana neni asina ndiri kunoku handimaona kwanzi mukudiwa chipatara vatotana vakati kuda paita progress kuti munhu adini munhu amuka musati mechingoenda mune positive mind pane zvaitika hapana munhu akafungira rufu vanhu vakatofunga kuti hamutofunga chi because kuri kunzi the previous night pawakaenda kunomuona ndi aidai maoko
handiti vaimubata maoko ka achibata achishikwiza maoko avo kudai achisqueeza maoko asakaiswa meshini yayo achisqueeza saka vakaita hope yekuti vachiti ari kuimprova vanhu vakaenda vaine hope yekuti chi ndasitiwana munhu akatosvinura vachisvika pazvikanzi mudiwa kuofisi kwadokta vachinza kuofisi kwadokta dokta achitaura tine urombo we have tried everything that we could do handika umwe wacho atisiya makambona kuti vanhu munopusa mapedza paperwork yeuyu mafa kuti musumuke kuti inde kumba makutanga so everything on hold kuzimbabwe handimozati rufu message yazva kuzimbabwe kuti vanhu vasheka kunoko vanoungana same time vakaungana kuzimbabwe same time ka vakaita 1 week 3 days vakaungana because everything had to be stopped kwakutanga kuti amufambira nyaya dzauyu ka 1 kutanga futi kuti 1 kuti vachingoenda vese za 2 bodies idzi zvezvo utaniswa yeye pabhodha chika guys bhodha hamusechwe ine madziya takapinda ka vanhu vese vaingonzwa nyaya yacho nakachikuti ko mabhodhi 2 akatirekeza naye zviri kufamba sei moudza kwaingonzi pindai nevanhu vanga vasina mapasipots vese takangope hakuna munhu akabhadhira mari dzenzi bhodha kana kudii hapana chero kudzoka vatakaenda navanhu vakaenda kavamwe vakutoa transport sezvo mota dzanga dzakawanda zvezvokuti ndamboendawo kumusha ndagarisa paita free transport neveukama vaitotetawo kama madhiriwa yekuti ndamboenda kumusha imwe vachitangwa kunda kufuneral handimona vaipinda handimona motikari toenda hakuna munhu nesevangodarika vamwe vakatakura malageji avo mota dzavo dzanga dzine matrailer handi vakatakura because mota yaidhonza mukomana takaenda naye mukomana indodambotomutsvaka handisi ndingamuwanepi driver iyeye watakazopiwa tinazoenda namukoma moboys takazopiwa umwe because nguva moboys ave zvakasara vachiatenda kunoku handimona mwana anga ari good iyeye mukomana iyeye was so good driver iyeye taitika tikumbira kumira aitomisa motikari convoy dzemotikari taimira mwana iye ari good yezvo tichikwana makambani anenge ane mwana akafanana neyeyo mukomana uyo bo zvekuti mapeperwork yagadzikwa mai mwana ava 2 apa chechi yagara remember chechi yatobvisa kudhara kamacontribution ayo echema kuti vachabvisa dzachi2 idzi dzika idzi uya remember uya havamuzivi plus muyenzika havamuzivi stark murume andifonera akati ndo zvaitika kunoku ka feeling yakabva yangoti ka 1 kupera feeling yambva yaenda ndikati ya ndozvanandichinzwa feeling iyi shame kwakutava kuchema vana vajaira ka tete vanogara navo tete vavo vakutava kuchema musikana wangu kuchema kuti ungachazviwisira pasi nekudini kukuvara ramana munhu avajaira naye hembe dzake dziri pachena pa munhu akaoneka chindiri kudzoka handimona ndikungoenda kundikudzoka hembe zvinhu zvese zvake zviri scattered everywhere mumba handimona vanhu vakatanga kuti kana kupinda murumu mai moziva vana vadiki kupinda murumu mairara tete vangu vanonga kuti hatipindimo handimona zvadaro payapaya bva tati ndandine kaMoses ndogandambokudza ndichiti ndandine kamwe ndakamboita motikari kakosa so kataive nako so kanga kari kakosa kandaishandisa for business ndaitoti kana ndinotengesa mavegetables angu nechichichi gure dhiri rara kunzi anotengesa muriwo riya mariziva ndi mweziva kanyaya kunzi anorima maveji ndo mota yanga ari mota yangu yebusiness yekuenda notengesa mavegetables angu ndichitora ndichisa kunana spa kunana price chain kupi ndo mota yandaishandisa handimona murume wakati madam ndachikumbira kuti pana pamutonzwisisa hatisina mari mota ngaiende ndachikumbira kuti mota yenyu itoenda ndikati wadi kutengesa yako iwe takunesana toga paya idyako wadi kutengesa yako zvikanzi kana ndatozoona kuti am being selfish zvikanzi but ngatingweta kuti zvidarike onai zvaitika paya ndazobvuma paya motikari yayo handika kuti itengeswe ndatora ivo vari kucape town ndiri kuno kurememba kuti ndikiri kuRustenburg ndatora motikari iya ndatanga kuti ndatokukanda kuti ndichiadvertisa paya ndaenda kumagaraji handi yanga iri fresh iri mota yakanaka mota ichine makezi ari pasi and everything yangu pagaraji ndakatanga ndokutanga kabva ngosvika chisawo off handiti ndobva ngoti ndokupai 65 handinamborizina kana kudi kana kuda kunegotiata handisina simba rekunegotiata ndobva ndangoti account details idzi bhuku remotikari kana maisa mari ndokupai bhuku renyu remotikari ndokunyorerai ngiri affidavit renyu ramuri kuda ndobva atoisa mari yayo nguva yo same time ndichitomupawo bhuku rake ndichitonyora affidavit rayo ndichitoti mari yandave nayo ndichitomhanya kunoisa maakaunti handimoona yezororo futi kuti vafambe nezvitina zviri 2 izvi handi vachitanga kuita paperwork yake yakati nonokei uyu yakaita about 3-4 days yauyu yakatozotora 7 days handimoona takangomira ndokuzotanga kusumudzana mai nezvitina tichienda mai mwana zvaihwisa tsitsi pabody viewing taiti panze nokuti mumba manga musingaiti kuti vanhu vaonere vanhu vaitondera panze kwese pakazara tatakati mudiki pamberi
mukuru kumasure. Saka naifamba kutanga kupinda coffin remukuru remudiki uyu wodai vositendera china na coffin. The situation it was said never tanga singazivi nevanhu vanga vasingaziva nava pakangonzwa situation kai vakangouya masa zvokuzimbabwe vanhu vekuzimbabwe sometimes vane rudo hani maona vasisina rudo ndevava vakapanduka isusu takapinda kune dzimwe nyika idzi vari chiri kumusha kwedu chako vazhinji kana pakanzwaita nhamo vari kumba uko vachine rudo vanhu vakangouya vasingazivi takangonzwa kuti pane chitiko chakadai so panapa tatongouya kuzochema hani maona zvadipe paya handei navo kumusha exactly Edward vana vakanonesa moto vachiramba kupinda kuti vanga vasingapindi kasi pandakaenda pandakarongedza hembe dzakandi kunzobva dzadiwa sentemandi ndakabva ndarongedza zvinhu zvake zvisinchipesana nemusikana vatarongedza vachingochema vana tikarongedza zvinhu ndikazvitakura ndikaenda nazvo hanimaona but vana vaitya chanisa zvada musisina chinhu vaitya kupinda imomo hanimaona vaitya kana kupinda kana kuti usiku kudai kotuma mwana makagara kana kuti musiti nguroti ndakukicheni otora mvura ko aitora kuti kupi kotora mvura kana anti ndiperekedzei aitya tasumuka paya taenda iwe asi kamwe kapati kandoda kujamba ka pane kamwe kapati kandoda kujamba but kapata kandichadzoka nako because ndatofunga ndatogaya ndagaya kamwe kapati so kandoda kujamba for now but kapata kakaka ndichauya nako because sometimes zvekusara tichinyengerana nekusaudzana chokwadi it's wrong vanhu ngatingoudzana chokwadi zvinhu zvingopera tingoclearana hanimaona ndiri muroora hangu ndakarogwa ikoko but I have to just say all my mind hanimaona handingadzvanyiri just because ndiri muroora guys remember ndaigara nemwana angosimuka kunoko hapana munhu hama unogona kuziva kuti mwana akanga asunga kaenda kakazodai hapana watakaudza kasi kuti tisaigara nemwana mukunzwa tichisvika kuJoburg tichisangana netimu ranga richibva kucape town rine nhingikiri tichiendesa kuZimbabwe guys pane certain hama ndichauya imimi hama dzekwandakaroorwa ndichida kubata maoko makabvisa maoko enyu mukaisa kusure mukatanga fambisa guwa rekuti anzi tachekeresa mwana anozongodza angofa sei vangoita accident vakafa sei isaigara nemwana takashaya with it ndikudzoka ndichauya nenyaya I'll bring it ndichauya vamwe vacho vanenge vanondifollowa panapa guys ndiyoyo hanimaona zvikanzi angoinda mwanango makambona tikana muri muforena uri muno munhingikiri uri muno muSouth Africa munomu ukaita sekuti wati akatakshop pakonapo ukaita sekuti watenga kamotikari anti vasiri kugona vemufamily vasiri kugona kuita zvinhu izvo zvavanotanzwa vakaromba. That was the case with me nemurume wangu hanimaona that was the case with me nemurume wangu ndiro pandatochinja moyo ndikatotanga kutozvitaura izvi zvizvo because ndokonatongovashauta futi hanimaona ndokonatongovapisa so right now handidile kumba kwenyu guys inandisi kuziva chinhu ka tikuenda kunoviga vana vashaikava handiti titofamba zvakanaka inini kandi kune mune certain mune kombi yanga irimo titori discussion ini nemurume wangu kunzi akachekeresa akaurayisa hona mota yachidrevha nemukadzi wacho yeye vakazodai rini pakatagwa a lot inandisi kuziva chinhu guys handisi kuziva chinhu tikutofara tikutoenda tutinda kumba takrosa zvakanakanaka honai manje pazoita one akati kwanzi ngatengere vanhu vese handiti vakaurayisa vana ngatengere vanhu vese chikafu muri kunzwa ina handisi kuziva chinhu kagasi tingori kutochema ndiri motikari mangu handisi mukombidzi nevamwe hanimaona one ndichavarespecta because ndimai vauya zvikanzi mwanangu vanhu vese vati vakuwanzara ava vari kudatengwa chikafu pa10 off manimona uchiti kumasvingo kupa munotena kudai muchipinda muchivu pane pakavakwa pakanakanakapa zvikanzi vada chikafu ipapo sadza vanhu vese kati vanhu vese vatengwa zidanani vabva vasina zvavanga vachinotengwa zidanani amuri kuziva kuti rufu here kumberi kuti akamirigwa hanimaona rufu tapedza uko 7 days takagara iko zvino kuzimbabwe vanhu vane close to 2 weeks vakaungana andi variko saka makudotengwa zidza panapa saka munatedza ini nanditengesa zari kutengera munhu wese ndinotenga chingwa zidza raita $2 I think paitime yachinayo ikati madhila inanditorina toita paslice watu wati ipapo hanimaona kune vanotengesa kuseri kumasadza nechichichi ndikati no ways I can't bai ndakati wasenda topic ndisingazivi chinhu mai mwana izvo nekuZimbabwe ndatombodiscusswa heya mirai ndichakumbira permission kuna baba kwangu because ndogona kuzoporongawo kumba kwangu ndichitaura zvimwe zvokuti maybe vanenge vasiri comfortable kuti ndizopisa hama dzavo ina hangu vanhu kusati kwangu ina ndinyengerere ina hangu kusaiti kwangu ndakazvimirira chero dziri dzangu hama ndotopisa handika noti kana tongoitira chakaipa kandokukutishawo zvaunondiita nezvandokutishawo peki andimazviona takazofamba but it was a painful journey guys it was a very painful journey handiti ndichanokumbira permission ndizvakudzai
takazofamba tikasvika and tikaita zvese and everything zvese zororo yakanosvika nesikumushe kuti ngori kugokwe ikoko kumeka sure kuti tavasiya tati ngori andi tikatozomupa vana kuti rodhi dzinogona kurasa dzokera navo munomusiya kurodhi uko apinda murodhi mailunga it's possible handiti chandoramba it's very much zvogona kudaro zvinogona kudaro handizivi zvinogona kudaro handiona because munhu agara munhu agara munhu it's very possible zvinogona kudaro nokuti mufamily magara mutita haungambo munotoita vanhu vanotokwikwiva vanotokumaka chero ukaita makore chero ukaita zvakanaka sei chero ukavatadza rudo rwakaita guys ndisaka ndakasvika pakuti you cannot force somebody kana kuti people to love you when they don't love you unozama kuvaitira zvakanaka zvese ukavaitira chiukadi kana vane mweya wekuti hatikudi handika havakudi animaona chero ukadi saka inini ndine nhingikiri ndine policy yekuti inini hangu personal ndakazvimirira ndika kana usingandidiwo stay in your lane, I stay in my lane. Hauntioni uko uri na hauntioni kwandiri. Andika tongosangana kapanenge pa tobatsira makomo nomoto daitoteta yake. Because zveyama zvinonetsa izvi. Andika zveyama truly speaking whether ndedze kwako kwakaberekwa kana ndedze kumurume kwakarorwa. Vese vagara kunotora problematic relatives. Arimomo anodama mwanenge adaro kuzotonga marriage mako. Manje ni vanozati nini ye wani yangu ndo wani singatongwe. Yangu haipindirwe ndi yangu haitongwe. One marriage yangu inina ipindi kwena somebody else haitongwe na somebody else. Mwazi that mentality yana kumusha guys kumareserve vanenge dasa vakupindira marriage uyu vonosiya zvimazano zvavo voenda kumarriage uyu vonosiya zvimazano zvavo voenda kumarriage uyu vonosiya zvimazano zvavo inini yangu wandienda kabuda pachena kuti inini yangu ka please guys it's a no go area regani tiva flop angu ndoga tikweshane toga titukane toga toramba na toga imi mozongopiwa feedback indika kuna na father there is nice guys ndinoenda kuna pastor kana vekuchechiya ndisingazivi vasingandizivi ndokumbira because ndine kodzero mufundisi ndo basa rake kuti ndauya one dambudziko rangu can you please cancel us nyaya yedu yakamira kadai vondibasira handimboiti kune munhu wokama and handindi kuna pastor vangu because vanogona kuzonzi vatora side andimazviona so takazoviga hedu zvikafamba zvakanaka andika ndajamba hangu mamapati pakati ndati ndichanokumbira permission kana ndapiwa I'll bring it back because zvine makore but sometimes you just need to address kuti vanhu vazive my feelings andika atinenge timboita pavanenge vachiita zvinhu zvavanenge vachiita izvi unoona saka muri kuona zvanyaya ndikuti ndakazo mota ndakatengesa panguva iyoyo handi hamoti kana ndakachekesa ndine mari kudaro ndazitengesa motikari ndikatanga kuchinjana mota 1 tatine mota 2 ipapo tikatanga kuchinjana mota 1 and most of the time ndaitofamba inini nekombi nokuti ava vanenge vaenda kubasa nayo saka ndaitofamba nekombi isi tine mari yakadaro here handizoti munhu anenge ane mari yekuchekeresa ungatengesawo here mavegetables kana ndine madota mari yemuwando guys vegetable wonzi wachichekeresa kubva ini ndakudza guys kubva ndichikura ndiri munhu anongwavha ndiri mungwavhi zvinozikamwa kana kupi kubva ndichikura handichi kutengesa matomatoes handichi kutengesa challenge kutengesa mvura handivhunduke challenge mwari wangu kuropafadza padiki ipapo kwanzi waromba handimazviona kwanzi waromba but aiwa winiko zvino pane zvandikutofambira zvandoda kuita anoona kuti pane pandamira pane zvandafambira zvandoda kuita ndandangoya nenyaya yekurongeka live ndichifunga ndichakurumidza kupera but yazongotorei nguva handitika saka ndichavabvunza I'll ask kana vabvuma ndouya saka in other words what I'm trying to say Cynthia yeah but hey mumafamily takasiyana vanhu we are different ukangokwira ndege kwangoti ndiri kuenda kuese uchibva pazimbabwe apa ndege nda 2500 uri kuenda pinda kuese uri kuenda nepi mabhodhi akafaka ndiri kukwira ndege wakaromba fei it has to stop ndoda kuudzai guys musafunge kuti kumba kwangu inini na father diaries hatina maproblems I want to be honest with you every married couple maproblems anotoitika maproblems anotoitika chero zvikaita sei but we have vowed mbamedu kuti chero problem ikava yakaita sei vachahwa problem yerufu neurwere ndo yavachanzi vanoda kuuya uyo asingadi orega but dzimwe problems idzi kuti kwaenda kunana titene dzinogazi handibati saka vechidikika yesi manini vachamini kana Bruce muri sei animona saka dzidzai kune vechidiki let it be a lesson hadzisi hama dzamunoshiya nadzo dzinochengeta zvinhu dzinenge dzichitoda inokuti chokwadi here shuwa here achitoda kutoziva kuti amukatoma achiita kufara kuita bembero rekuti zvakuwana
uchiti ndiri kushare maproblems angu nemunhu weukama. Hanzi naana ndatojera kuzvudzwa. Maona tinatanga isiriyo ka maona kuti comment section yatotora personal. Mwe nemwane zvake zvakafanana nezvandataura pazvitori similar. Mazviona ka tichaita live nezvazvo timbotaura nezvenyaya ichi. Hanomaona. So that tinenge tichitsiurana ipo paya. Remember kuti hama dzenyu dzimwe dzinenge dzirimo mu comment section. Dzanguwo dzirimo dzichanza tichitaura. Munhu acharelate achapfeka boots dzinomukwanira iye. Andika kana iri 5 size 5 pa live is just a general life. Achitora size 5 opfeka yomukwana. We size 7 achitora boots size tikutotsurana tichienda. Anmona totsurana tichienda. Zvinonetsa. Saka ndosaka nditini kurongeka ka guys ka. Ndakudza ndakatengesa mota gadzokera back to square one kutanga kufamba netsoka. Andika zvakuti muriwo wangu mwemwe nokata ngocha uchaperera mugarden uti ndajera kunotengesa ndanda kuita zvimota zvokuhaya ndisina profit yakati oyo wakunohaya mota tunoisa muriwo wako ndajera kuzvintora nemota yangu. Hanimaona sinongo vemota vako kudza excuses zavo. Hanimaona worega uripo muriwo kana uchipisa kudai so unochinja kuchikala kuita ka white so. Hanimaona ndopeza ndakukandira pasi ndichiisa pasi kana kupa vanhu. Handimazviona. Tendai exactly. Animaona. Saka ndizvo ndangoti ndikudze kuti ngatirongeke guys. Wona incident yerufu rwakaitika kwandiri inini. Tisina kufungira. Animaona. That can happen to you as well. That can happen to you as well. Animaona. Saka ngatirongerei ndichauya nelive yenyaya iyi. Ngatingoti to be continued haina kupera. Because ndikuona vanhu vakawanda ka ndikuona kuti vanhu vakawanda vanetori nemapundu mumwoyo mavo. Vanhu vakabatikana nezvakamboitika kumafamily kumasuro uko handizvizivi but tichazvinzwa ipapo. Tichaudzana chokwadi todzana ipapo. Ende tikumbirawo time timu revarume. Varume vane vakadzi vavo vari pano. Varume vari padiaries pano. Torai manotes. Nokuti kazhinji kacho ndimi munochinzi ndibhudhi vangu. Mwana wangu ndindakamugomera. Mwana wandzvadzi yangu anenge achiwanda nemi vanhurume. Hanomaona anenge achiwanda nemi. Ende varume sometimes ya too amugone kudzipindira nyaya idzi ya 2 week munobva mangotata mutipedzera nevanhukadzi but mukadzi wakanenge ari pataiti. Mukadzi wakanenge ari pashinyasi. Saka ngamuve nemalimiti mudzimba. Tikudawo malimits. Hama pavanenge vachitaura paya tikudawo malimits. Ekuziva kuti kana vachitaura even nemi vanhu vechirume ngavazive kugumira. Vachitaura nemukadzi wako iwewe ngavazive kugumira. I was coming to you though. Sure. Okay, I was still on the phone. But let me send my daughter. Ngwenda nayo numpa mari. Hanimaona. Andizivi kana iripo. Ndikutsvagire chinhu chindoda. I think ndinotsvaga mukati umu. Sleep ndingarimo mukati umu. Hanzi we need life share. Yes, I'm going. Ndatozviona masitokozo macomments ndatozviona kuti people akareberwa. Indana chanokupa ikoko. Chanokubatsira inda ikoko kwachanokubatsira. Nini nwale. Handimazviona. Saka zvinhu zvakadai so guys ka pafeya zvinoitika. Ini chandiringotaura chekuti ndachingotaura nyaya kuti ngatirongekei. Handitika ngative vanhu vakarongeka guys. Funeral police inodiwa. You know yourself kuti ina ndina police. Nasi chika nchachaya cheko nditori pataiti. Handimaona. You know yourself kuti unotoziva kuti vabereki vako right now pamwe wakajoina iwe nevana vako mai nababa vakanzi vati gidi nhasi. Handimaona. Vakanzi vati gidi nhasi. Utori pataiti ende vakatarisira iwewe. Kuti iwo ndio chakava ma expenses ese ndio chameka sure kuti vazodai so vazovaviga vazodini. Andika vadikani madiaries angu madiaries akarongeka ndo pafeya. Madiaries takarongeka. Inini andoti madiaries ndo wasiva. Of course yes vanhu vari pana pavari kuma page akawanda. Andi but anenchi madiaries anenge atori loyal pano vanhu ndogara nchitoona pano. Ndio anenchi madiaries. Anogona kuve mudiary apedza unoita muketi nation. Andi apedza muketi nation unoita mu anakonda nation. Apedza anakonda oenda futi kuzuva nation achingodaro. Hanimaona. Asi the fact that I always see you, you don't miss you are always here. Utori mudiary when I'm looking at you. Anditika anditori mudiary when I'm looking at you. Rongekai vasikana. Hanzi nda maskati. Kana zvizvo maskati saka I'll try to come mangwana hiti. Wednesday.
Yes, vananometa takutonyazotokuziva izvondoti ha chaizvo gidha hanzvadzi yangu iyi takatanga nayo chaiko inombodisapia zvayo kuti abayiwa nekurungura pachingobaya pera anombodisapia yake but munhu wepano zvatotoziva kuti akanhasi akati mukadzi ati dai so munhu wedu totozviziva akanzi mukadzi wake anzi adai kana mwana adai kutotsvaga plan tisvike panosvikwa sei pari hanzi moita ari masana right kana mati by public demand yoitwa maskati pandinouya nayo I can do it maskati. It's just that ndaide ndaita igona kuita nhasi but wamona ndandisi kumbaka pari kunetsa wini uri wepano futi wini uri wepano Faith utenda Faith yakumana Kelvin ndiyo one hanzvadzi yangu yepane kuti I would like to meet you in person one day. Kelvin chero zvikadima zokuti akaimboya achida kuti wadzira akazopinda kuita mudhiaries full force animaona. So guys ndiri kutaura kana usati wave nepolisi yako ndibate ndikubatsire kuwana polisi anditi get hold of me ndikubatsire kuwana polisi itai mapolisi guys anditi ndibate ndikubatsire kuwana polisi kana usati wave nepolisi please upenya uzika munogona mangwana fuma chinditi simeli asi live yamaita neziro wona izvo zozo dai ndoti but ndakataura anoona but ndakandaizvitaura ingawana unoona chakanakira mapolisi guys unogona nonobhadhara gore rese ukajuma mari inobhadhara gore rese usati gore rero ndakatokavha ndiri bho wozobhadhara next year womboita zvimwe ndozvakanakira mapolisi aya animaona hanzi naMary alright my sister no problem Mary but team Cape Town ndima ndine shungu yekuona team Cape Town titori neshungu dzekukuona izvo kutodaro animaona andiselina vane shungu dzekuda kusangana nemaCape Town futi vanenge varipo pari kurongwa function neCape Town andiselina will be down here handika vanenge vachida kuti vakuonei team Cape Town toda kutokuonaiwo zvekudaro ndopindura tsitsi unenge waisa kumessage kufoni isiriyo ukangojoina tsitsi dzaishenini zvandapinda kudai so ukangojoina ndototi upiwe kadhi rako ukangobhadhara mari yako unokwana kuti 3 times kuti kana unenge wajoina mari wona ukajoina kana let's say wajoina kana tiye 189 anti ukangoenda ubhadhara 7 months yako 7 months dzako ze3 months polisi yako yatomachuwa polisi yako hauchisina nije kumirira kunzanzi mirira 3 months kozi wabhadhara 3 months kune vane mari dzavo please itai izvozvo pana kuti mumirire kuti kwai ndinobhadhara mwedzi unobhadhara kana une mari yako inobhadhara 3 months yabva yapo inobva yatomachuwa polisi yako inobva yatomachuwa nometa butsa hausi kuzviziya kune gurupu konibate kuwhatsapp kune gurupu ririko like asi ndere maorganizers cheteko zvino izvi gurupu ririko kuti timbofara katimboya kukapa kuti timbonyatsojivilika tiko nai vanhu vekapa hamudi kuchena we hati muda kuchena we here makasa zviyeti pasaidi chimwe atiye vanhu veCape Town hati muda kuchena moisa zviyeti pasaidi mumbochenawo tomboona kuti Cape Town neDurban ndeipi kukukwidza Cape Town neJoburg ndeipi idu yakanyanya kukwidza chechai ndeipi tomboona hanzi nasikina gumai kare kugweru shuwa here Suzi uye kuseri uya kuseri zvekuWhatsApp Suzi ndouya ukazoshaya kwamai ndozokupopotera date havasati vaisa date uya kuWhatsApp dzaishe sisi uya kuWhatsApp ndikurongere nhasi mangwanari uye uya kuWhatsApp ndikurongere mangwanari uye andafana tsvaga fasinator neheti fasinator guys hazvimbonetsi tina ziya anogadzira mafasinator angakapfekwa nevanhu yaya mongobata zeri uyaya zeri anokugadzira sort you out mose anogadzira membership kati shaloni uya kuseri kundikurongere muve nawo mangwana aiwa Cynthia iwe gara usari toenda saka Joburg rinoda kuenda nesu Cape Town please garai muri pasend by handei tinoita kubichi reCape Town handei topfeka mabikini wetiri mabikini tiriko kuCape Town uko handei Joburg Pretoria vanoda kungojoina handei tongoona toshandisa transport ipi kuti kana tatoenda nezveroad toita zveroad trip kana toita tongoona kuti ndezvipi zvinotitira sazvotigera shadhi wamunhu kwaye masivano kana akati unoda kuvuya tongo zvinotinga mudzinga here mweya wamwanasikana Lugis ndibate kuWhatsApp namba dzangu dzaWhatsApp nadzo handiti ndibate kuWhatsApp chabaya asatoisa madates vachaisa madates mailunga avasatoisa madates vachaisa madates kune vari kuorganiza ndovachaisa madates ini handisi muorganizing team ini ndinozongotora mablame kana zvaipa kana kwaitiwa porongi kuzongozi SIS MELLY wakazodai kasipa zvinoorganizwa cha ndendisipo ndozongomirira kutukwa kana paita mistake ndotukwa hangu animaona
Anzi kumuda kunosha. Munozomurova imena gidimi azadzi. Lizimako muka uyai munenge muri VIP. Mabva ku UK munenge mutori VIP zvo uyai. Sa Cape Town yese andika Nrongekai Felicitas ka hande ka Feli ndiwe ndikabva naye kuno ku Rustenburg atibai. Unoona atibai Felicitas tongokuta o2 abva mu Rustenburg at least. Unoona. Uyai taura na andiselina vari kuuya. Muna April imomo. Saka chakuzisa kana vapedza kuorganize venue zvese everything. Asi vanenge vari kuita progress, I'll give you feedback. Kuti zviri kufamba sei. Vejozi vada kuenda handei. Betha handei Betha unozouya kuno kuAfrican. Handei guys. Saka mavenues ari kulimita vanhu manje, mavenues eCape Town anga aritaura zvema 100 people. Saka inenge iri watanga. 100 people saka vari kuti hanzi mid April. Agnes chauya kuDurban but akatipoenda kuCape Town iko zvino timu redu rakawanda riri paCape Town apa. Umeona. Saka guys chirega indinde. Andika ndimboona kuti ndopedza kandoita nguva kana nguva iripo muchawana ndikubai live but ndoti haititaure. Saka kana uchida policy yako please ndibate. Vakurumidza kutiudza kuitira dress code. Vakurumidze all right. No ndichatira kuvapusha ndasi ndizoti zvafamba sei. Lucy tinoenda kana uchida. Mailunga unenge wagona mailunga ukadaro kuti uchiuya muna April obva wabatanidza. Saka kana vari kudiaspora vari kuya kuna April tiupewo madhesi tiudzewo kuseri madhesi enyu so that tivaudzewo kuti varonge vachibatanidza madhesi enyu wayo. Alright Fei, alright. Saka guys ndakuenda vema vari kuda mapolisi ese guys uyai ndikupei imwe ndikubatsirei kuti muite mapolisi. Come let me help you kuti muwane mapolisi enyu. Mozongoti polisi ndinayo mufunge ndakatobatsirwa naSIS MELLY kuijoina. Holiday yaApril iriko rini imi? YeEaster haiti zvete tiri kumachechi. YeEaster haiti tenge tiri pamachechi. Kapa tiri kuya kumafara naye isi mafara edari simatisu. Ekungozvichenera zvedu mai mwana tichiri vai but Cape Town chiitaiwo outstandai Joburg. Vari kuorganize Cape Town chidarikai zvakaitwa neJoburg. Zvikuru sei pachikafu pamakazi ndakazopiswa paya panyaya yechikafu paya. Pachikafu apa itai kuti tigute please. Itai kuti munhu wese agute. Munhu wese ngaagute please kapa. Munhu wese ngaagute chikafu ngachisare. Zvikuru sei panyaya dzechikafu apa itai kuti mundimirirewo vakomana ndendisiko itai kuti zvinhu zvifambe negwara chikafu ngachisare. Vanhu vaguta. Chitaura chikafu chasara ichi. Anza kuma ndichendopa vanhu for wow. I'll keep that in mind Tanaka. Kana kuti ndisire message. Ngavachironga sekudaro especially kana muchiti mucho mukatsvaga chef wenyu kana kuti catering company yenyu ngaichironge kakamba kumana. Tireke kudzokorodza zvakaitika zviya. Ngazvike kudzokorodza zvazvopisa ini but apanya ndaiziva. But it's bow. Unoona. So guys tobatana time andika. Take care of yourselves. I love you so much. Bye bye.